Claro. Morini pia dari nyaya kau mambo. Ndauya mudare pamusoro ndauya mudare ramambo kuti ndichikumbirawo kuti ndipe Wellington gore kukuru nokuti kugarisana kwacho kukunetsa. Taurisa. Aweza zvingani munhu wese ndodare rachiro. Ndauya kudare ramambo ndichida kupa Wellington gore kukuru nokuti kugarisana kwacho kuri kunetsa. Awa pakapinjana. Imana mai. Ndini tete Unotaura mamurume. Mauya kuzotaurira dari muda kuramba murume. Wangu mama. Eyombawo. Okwamakamboyengana mutaroorana ikoko kune vana tete nanambuya nanasekuru Variko? makamboenda ndeerera inini takamboedza kuti tigarisane but zviri kuramba kwamakaita kugadziriswa ikureva kuti makamboendako here pamakanga mazofungwa kuti ndakuda kupa murume kukuru makazochidzokera here kuvanhu ivavo vakamboita matare mumusha kuti vana tete tauya nyaya yakauya nayo panapa inizvejira remusha wamurati ravava hongu ndakambotaura nyaya yacho ndobva tatofonera munyaya takatoudza munyaya takaipira nyaya yacho kunyaya wedu asi Wellington anenge hameno kungofarafara kwavanga vakungoita nemunyaya wacho vasingataure zvinhu zviri straight saka ndakabva ndangoti ndichiuya kuno. mune nguva yakareba zvakadini mberi mese nomuno tane more than 15 years. More than 15 years? Hamuone senge upenyu hwamanga matonga? Upenyu zvavo but upenyu hwacho huchitange uri mujeri hazvina zvazvinobatsira. Mune vana vangani? Tine 3. Vamira sei? Mukuru mukomana ane 16 years kuchiteverwa nemukomana ane 13 years kuzopedzisira musikana ane 8 years. Mwana 12? Mwana 12. Mwana 8? Mukuru ane makore mangani? Ane 16. Mukuru ari chii? Mukomana? Mukomana Mwana? Wechi2 mukomana. Wechi3 musikana. Musikana ane makore mangani? Ane 8 years. Uyu anonzani Wellington? Wakambosangana here nenyaya yekutaura naadzimai vako iyi? Because nyaya ingatangire muno ka? Wasangana nayo? Gore ripi? Vari kutaura izvozvi kuti vakuda kundiraba. Taingoti tanenge vachigara chimonesa achidzokera achidzokera. Chinonzi kunetsana, tichidzokerana kunetsana, tichidzokerana. Mune pamunotomborambana here moenda kwake, ugoenda kwake, mozodzokerana. Muri vanhu vanenge vachingonetsana muri mumba. Zvekuti uya azoenda anogara steka ingonetsana tino. Ingonetsana muri. Kutaridza nei kugadzirisa nyaya yemumba mako? Ndakanga ndazvironga pavakandiudzana yavo saka ndakanga ndataura nehama dzangu. Zvawakazvironga iwe zvekuvanetsa wanzi zvokugara kunge ndiri mujere ndochinhu chandaona kuti imba ikana ichifa zvairanga ichifa kuratidza kuti munhu anorarama upenyu hwekushungurudzwa domestic violence. Kurova kungatove kudikika pane kutaura. Handitauri. So unogadzirisika sei? Kana munhu auya mudare inzwaka, kana munhu auya mudare achitaura problem yake iwe uchiiramba, handifungoti inogadzirisika ka?
nokuti hapana patinogona kumanikidzira munhu kuti uri kuita zvakare iwe ndiwe unenge pakutozvitaura wega. Makamboenda here kudare ramambo nenyaya idzi? Munhu akachenjera ukaona stepi dzine dzakutoreka pamba nemunhu ndo dzinokupa yambiro yekuti uzive kuti patasvika apa tasvika papa. Handiti munhu ukaona uchitiwe unogara pamba muchiitana zvese zvakadini muchinetsana muri vaviri, ukaona one azobva achinoudza umwe kureva kuti anenge aona kuti izvi zvinhu izvi paipa motaurirana mumhuri modini uchichi muchitaurirana, wozoona asumuka ipapo zvekare kuti neimwe nguva waenda futi pane umwe ibva waziva kuti zvandiri kuita kana zvichigadzirisika zvinoda kudii kugadzira. Vatete kuri vatete vada vatete vemusikana vamweni mamuperekedza kuti avozvoudza bambo kuti akuchada murume wangu. Sasa tete ndangouya kuti ndizonzwa nokuti shoko idunga munhu iye ndiye anonzwa kuti munzwa uri kumubaya, saka ndauya kungozomumirira kuti iye zvaanenge ataura sekuti shoko iri ishoko randinoziva, saka ndangoya kuzomirira kuti tonzwa kuti ivo vanenge vachitaurirana vati pachipedzerwa kuti kudii. Mungashamisike ndichikubvunza kana kufunga kuti ngatini matadza kuuya kuno ndo zvakanaka. Panoitwa tunhu hachisiyiwe vanhu vachichiitirana vari voga. Tinoda umwe munhu watinenge tichibvudza sekubvudza kwatiri kuita kuti muri kuzviona here kuti imba iri kurongwa kufa ine more than 16 years. Ndokuti kana ine mwana ane 16 years kuva kuti imba iyoyo ine 16 and a half kana kuti 17 years. Handiti makoa iripo. Mukaona takutoona kuipa kwemba after 17 years, kufunga kwedu isusu tinenge tanonoka. Handiti but upenyu manje muridzi wawo ndochivanhu zvatinotaura. Saka isusu pari nhasi iwoya nani kudaro ndayagenda nakuti ndakataura natete akatadza kuuya nekuti ndakapiwa tsamba kuswera muzuva vapiwa tsamba too late. Saka ndaifungidzira kuti mangwana vasazodetsanawo newe makagarisana, vanofanira kuziva kuti muroora wendiro zvaakutaura. Saka ndoda kukupai dhadha wiki anditira kubva nhasi unosvika musi wa21 unenge usiri musi wedare, unenge chingoriwo friday yakafanana nei yanhasi. Ndo pandiri kuda kuti uuye ndamba dzako tete manzo todzoka. Hatigoni kuita dare uyo akadai, handiti muri kuzviona toita kunge tiri kuita mahumbu. Handitika weight yamuinayo makagara apa inotipa uremu hwemashoko ari kutaurwa nei neuyo. Handitika nokuti nyaya dzakadai paunenge uona kuti ndakuremerwa vatete hanzvadzi yababa wako ndiye anofanirwa kuziva matambudziko aya apo. Kureva kuti kana makambotsiurana makatotsiurana naye taiwa dai wanga wadai kodi kumbosiya dai wanga wadai, asi ari kuda kuyambukapo kuti no handiti mapawa. Tikada kuti vanhu vaviri vadanane ivo vasina kuronga rwendo, kana kuti rwendo rwavanga vakaronga umwe aneta, hapana kwatinonosvika. Saka ndiri kuti inini kufunga kwangu musi wa21 inenge iri friday zvekare 7 days kubva nawo. Musikana uyo anenge ane muono umwe waanogona kunge anawo ouya muno nemi, uyu ouyawo newe kwake, uyu otaura pamberi pedu nemi
zvaari kutaura kuti ndadzoka nemo iro riya randakapusha musi uya ndo randadzoka